Wakarodza mwanasikana wako ana kana ngembizi asati asvika makore ewanana. Kaupeni mafusiri. Wakaroora ukabvisa pfuma ya ana kana ngembizi asati asvika makore ewanana. Robinson kana ngembizi kwamuri changamiri akatyora murawo wemuno mudunhu machifu madziva uye murawo wenyika akarodza mwana asati asvika makore ewanana. Mwana iye ane 16 years atova nemwana akasununguka anofunga muna September. Ndauya naye changamire kuti Robinson kana ngembizi mumudzidzise kuti chivanhu chinomboti kudii pamusoro pewanana maita here. Albert Mafusire tamuudza pamberi penchangamire nokuda kwokuroora nokubvisa pfuma kune mwana asati asvika makore ewanana. Mukadzi waakaroora waakuita mukadzi pari zvino ane makore 16 uyezve atova nemwana. Kandamuudza pamberi penyu kuti aiwa mumudzidzise kuti ngaasiye mazai dzive shiri asaite magangaibvibvi kuroora vana vachiri vana vadiki akatamba chiramo chakadarikidzika maita here. Inini handina kurodza mwana kwete, asi kuti mwana inini ndiri kubasa chakaitika ndechekuti mwana ndakasika zvikudza kuti mwana ani pamwe. Since ndinoita nguva refu handingari baba shure mekunge ndanzwa nyaya idzodzo tichitsvaga kuti dzaitika nani, takazonzwa kuti nyaya yaitika nemukwasha tatarisa nyaya iyi semhuri takagara semhuri kuti mukwasho agara atorora kuzvadzira tagara semhuri tichitarisa nyaya nechimiro chiripo nezvo zvazvo zviri. Inini ndinongomana pamene ndakatarisa kuti 1 ndisimbise mukwasha chechitondo pandachitarisa hanzvadzi yangu wacho anova ndiari mukwasha pandazvibvunza nekubvunza nechimiro chirimo chandinenge ndagadzira ndaenda simbisa mukwasha ndinoenda kuuraya siteupenyu hwehanzvadzi nangu. Asi pamusoro pezvinhu izvozvo zvese inini semunhu aitarisa nekuona ende handaizoita hangu zvinhu izvozvo ndega, ndaibvunzawo vangu kana mugara. Chandakagona kuita inini semunhu ndakabereka ngozivawo munhu ane mwana wake, mwana wangu anga achipinda kuchikoro. Patarisiro dzanguwo zvese zvakapenda, asi ndakazogona kuti mukwasha anofanira kunzi agarawo. Ndakutarisa chete kuti zvese kuti sungise ndangouraya stiri upenyu hwehanzvadzi nevana ende mangwana chero ndinovepa chipero chevanhu
handina kurodza mwana, asi kuti ndakazoti ndibhadhare iwo zvinoita kuti paukamu kone kuwana zviviki zvinowana ndomasikira yamuchasa indaiti kana tabhadharwa zvinizvo zvisaizvozvo mwana asununguka nhungu yangana kuitwa kuti mwana nyaya yegadzirwa nzekere pachikoro ndo yanga iri pfungwa yangu neenjiwa neefoti dzangu. Mari yandakazokwanisa kuwana $400. Pakutaura kwezvinhu izvi zvese zvinhu zvandaitoda kuti zvinge zvichiitika inini ndandisati ndasvika pekuti ndavanyorera ndavadii, asi ndandichiri kuita kunetseka zvekuti kana pakauya mari iyoyo hakusi kuti ndakaita kuti chindibai yakadaro, asi kuti ndo yakauya panguva yacho. Saka mwana akasununguka mwana akasununguka akuchikoro asati aripo pari akugara mutarichi kuti naye pamba pangu izvo zvinonga izvo asi ndinaye pamba kana akagare mhuru uko handimboti akagara zvekutonyanya ndingatadzi zvangu kuerenga kuti mwedzi upi, asi ndinaye pamba. mafusiri atizara kuwataura tiudze kunyati dzinofana kumirwa dziteshii azaya pamusoro ndoti zvaitika seizvo zvii zvakaitika sei zvekudanana nemwana achiri mudiki ari pasi pemakore wakadanana naye ndakakonzana tikadanana tadanana saizvozvo abata pamwe takazotaurirana tichiwirirane zvekuti ndirore nditore munhu yendigare naye sekuti iye ane pfungwa dzimwe dzandakaona dzandakabuditsa akatanga kuti ndakubvisa pamwiri ndikati akabvisa pamwiri unogona kufa mira zvipi izvozvo nyayanga imire iri nyaya yekuberuka neyabuda akati ndakutora mushonga ndakuzviuraya ndikati mira pfungwa iwe kuzviuraya kunge inini saka inini kunge ndawirirana kutora iwe ndichigara newe unomira here pfungwa dzese dzese akati izvondiromi ndikati alright saka chimira tiite seizvo ndobva tazivisa nyaya dzedu kuvabereki ochitaurirana uri madzimai kumba svika tataurirana nababa vazoitika seizvozvo zvikazouya vachigara newe kuva ari kumba kwavo kwaari izvozvizvi inyaya yekuenda kunosungira kuti azvarire ikoko azvara nemwana adzoke kumba kwake ndochokwadichiri adzoke kumba kwake kwanga ari pangu ini kumba kwako wakagara nenguva yakareba kana kuti wakatanga kudanana naye rii December 2021 anga achine 15 years nokusava afunga ane 16 handiti ndisingazozivi pamakore ari kutaurwa kuno kuti zvakamirawo sei neandaiudzawo naye nekuti achindiudzawo makore aiti pari zvino ari kusvitsa 18 December 6 ari kusvitsa 18 years ndomaudziro aindiitawo saka 16 nawo ngasinebezi mwana wamwana makuroma ndizvitidzabvawo panaoyona 17 years izvozvo akasvitsa December 6 ari nani 6 December anenge aka 8 years kutaura kuti date of birth rake tingati kuti 2005 then iye ari musi wa6 saka makore mwana wadzo nati makore mwana chero wanzo aidzidza kumana wakambovherifaire nesikoro kuti makore mwana chero ngaklekiwa ndasatified ndakaona mukasati waruwana rekodi ndaona sekuti
Naona sasa kutaura kwa Mungu kuti muri vaviri. Mune munenge manga muchikurana asi mune mamuri contract. Kutaura kuti mune pamuri kupesana. Mambozwa? Tezvati. Kwete saizvo chichakamira. Watazataura nguva zvawo. Achini kuenda kwakaita mwana upa. Inhau yekunosungira. Kuseri kwemasungiro chichiri kuitwa. Zvataura mukwacho. Izvo zvindazvinzwa. Muzvinzwa? Taura saizvo. Kutaura kuti mudzimai wangu ngaadzoke kupi? Kumba. Nekuti pakutaurana kwedu uya kuona kuti mukadzi aisefa rumongwana. Ndomataura ita kuti mukadzi akazotiita zvakadai akazotinja zvakadai ndikazoti ko iwo kuti ndikagara newe izviso zvikadai ndozvikanzura. Handitizve? Saka uya kuti mukadzi ari kufanira kudzoka kumba. Iwo kutaura newe kuti mwana aikwakapinda muchikoro. Ende right now mwana asati aita sei? Aita re-entry muchikoro. Dare rinoona sei? Kana kuti rinoti kudii? Angari fuchi. Saka isusu sedare tinoona sei? Pamusoro ichangamira. Zuva mukuona nekufunga kunosiyana. Saka mwana ndati unisei munhu anga ane mwana wake. Sezvinhu zvakaitira pamukama nechimiro chiri. Uyo agara ari mugwasha, uyo ariko iye hanzvadzi yangu. Zvazvaita chimiro chakadai zvakanditadzisa kuti ndiite zvinhu chaizvo zvandaifundirwa ndinofanira kuita saizvo uchiona kuti hapana chimiro chandingagadzira pazvinhu. Une vanasikana vangani? Ndine 5. Vanasikana. Uyu ndiye mukuru. Saka manje uyu ukamurudza taktiki haazaramba chiroore. Handikubvunza. Nekuti vakadzi vakuru vakati kukanana imwe miropa. Ichitoziva zvazvo kuti iwo miropa futi. Mangona inobata iwowo. Uyu ndokutanga. Izvozvo changamira. Asi munhu anozivawo nekufunga. Nekuona nekuti kuona kwako pane kuziva nekufungera. Kana munhu akamboenda kuwakaunda mwana akadai, pane kuziva nekufunga. Maoneko wako. Sepekutanga changamira. Sepekutanga. Sezvinhu zvinoitika kekutanga kwandiri. Ndichingotarisa chimiro chiripo, wanyatsoona pandikutaura ndiri. Kumberi unoziva kuti tatarisa chimiro chemwari, wotarisa chimiro chehanzvadzi. Vanhu vangani vobva kuti ndikaita zvandichaita kutaura kuti ndichanyangadzira vanhu. Saka uya acharamba kachiwana life saving. Zviri kunzi anopedza mhuri yese. Anopedza mhuri yese, 5 vanopera. Kana ipapo ndikukwanisa zvakanyanya. Changamira. Pese ipapo ndikukwanisa zvakanyanya. Topai pandati izvozvozvo manje zvikuenderana nekuti iye mukwasha aripo. Iye wega ndiye anotarisa kuti zvandaita zvakafadza inini pakuomana. Pamusoro zvamutsokorora futi here saizvo. pamusoro changamira. Pana panzi pakabviswa 400 years. Mukuwasha atienda kanosungira. Pakunda ikumbura kuti kana kuzapa jekisi, bozi kusungira tozvati mbudzi dzinoenda machira gumbezi. Kuzati munhu aita sei? Asungira. Mafusi sei? Mafusi. Pamusoro Zvimira hazvikombisi. Mafusi wacho wakasungira. Wakaende sei kwatesha? Zvinotaura kusungira. Mbudzi mbiri. Jira ndedzi mamita zimangani? Andina kuziva. 6 meters. Nechi? Mari pamusoro penjira $50. Nechi futi? 10 pamusoro pegubezi yako. Chichi. Pamasungiro ipapo zvimwe
400 yabva paper. Pa 400 yakaenda ipa. 400 yakaenda ipa. Ndorwa kutaura. Ichinzi ndei. Yakaiswa mupanda yakapinyidzwa mazita ekuti hamari yekurora ine mazita kana ikatina $30 zvekunzi kuna lesitira kunano asuna naye ukunze izvozvo zvese izvozvo zvakauya zvakadaro ukarodza pamusoro echakapa inini nyaya yekuidza handisi kuziva kuti ndabvunzwa vachindibvunza vachiti ndikukuretika mwana akakanganiswa ndaziva anobvunza achinzi ari kugadziriswa zvinhu zvinotarisirwa kunge zvishinjwa hazvipinde mukudzimire mari pamusoro pemagumbezi machete nyaya yekutanga nyaya iripo ndeyekutiro ndokumaroga zvize tuzveka isisu takatomboita meeting masabhotesi takataurwa nezvenhau yevana kurokuvanhu tikati endai inotaura nhau yekuvanhu vazive kuti vana vachivave navo tikanopanza shoko saka chikoifana kuita chinhu ndechekutivo wasangana nenyaya iyi waenda kunesa kana sabhotisa kuti nyaya inohendeka sei apa mitombo totaura kuti takagara semhunga haigari wese mhuri nyaya yevanani inochaira ine inofanana saka semhuri manje makatoroodza mwana kuti zvinova zvirarwa nezichitee mapanzwe here panzi makarero parikudzwa kuti ndipindure kwekuti kudini pane mhosva iyi ndopavari kutsanana apa vataura napanzi saka panapa chandakabata magariro ari kumatradisnaonisa ane zvamakutaura kana tasvika patasvika saka ari kutaura kuti izvozvo zvamakataimosha uyu zvaakaita zvokutora advantage yemwana imosha ndiwo unochajiwa uyo anochajiwa ndozvokutaura magariro nekuti mukazvikuchidzira vanoramba vachiita ndobva zvapa zvakaremendeti kunachakane nokuti wana nedzo dzivhurwe ndakumba kwenu but this one it's a tricker subject because age-wise we are progressive. Zvakuita sekuti akasevhisa mwana kana taakutora chaizvo akatora dzvanya saka nhasi unochasununguka here kuti vamwe vana vadiki vaende kumba kwatete wavo vachaenda kunokuisana kwasununguka kana kuma kumikomo wako iye handitiona zvatokutaura saka tinonetsa mutemo saka ipapa pane zvataura masabhuku avo chamunofanira kutanga kuita kutosika advice
And you are going too far away. You are going to catch the food up. But that's what you need. You are there or no, Manama, and the other are no, Manama. So I'm going to she's my wife. I don't go to that. You see what it's like. She's 17, another December. She was 16 last year. Muzukura ni mwezi ngapi? 2-3 months. Kama tukamini ndo pakati mata December. Tikasika kuita sabedasi. Saka ukuma na manjani ngozo kutuone kuoko hivi. Ndo patakachangira pachipa. Nekuti ndo pakaonera sauni. Ofundisi sikuno zisizazi. Kuzosika pakutedzereza kuti zvinenge zvakatanga iwe. Chanani. Isadzina kuti nenda sabeni. Nyaya yenu mumweni. Kana kemizi za miti. Parakanya. Sila pamoja na wewe. Mwana ngoja tizeni. Mwana ne bebe gani kitu. Ndawe tinzo. Samukuti mwana hana beziti. Sai magarodza nakare kusungira kasungirwa. Sinonoka nyaya. Right, zvakanaka. Mafuzire shamari. Vanotika vaite sei? Akaroora, handizoso. Ndochowa chachiri. Kana kembizi. Ivi zvikanzira abva nekuzuva. Nekuti haagari pashi chirodza. Wanzodza tuta. Ukatongotezwa ita mhosva yakadai kana kembizi. Wabata patuta. Imhosva yakatokwana iyo. Ende kuti usaite futi mamwana. Mupe mombe paino namapo. Mombe. Ekurodza mwana handiti tapedza nababa mafusiri mwana mudiki apaonekwe mukadzi wandinzwisisa regai dzeshiri masai ana chii ana mutu andizozvo tinoda kuti kana vakuuya muwanano vauye pfungwa dzavo dzasvipira kuti akuenda kuita zvechii zvemurume wapanza patuta kwako kumusha kwakutaura iwe mafusi vanhu vanoroorwa aiwaka munhu ndikuoneka unaizari kuroko ndikutoona vese vanenge vadiki futi handiti aiwevhinikamera vanenge vasivaroorwa handiti vanoroorwa imbofunga apedza olevo handizozvo achaenda kuilevo makore maviri handiti unoita first degree rakawedzamo makore maviri woita masters awedzera mumakore matatu wasvonza tuta kuti azoita doctorate aane makore futi awedzera vanoroorwawo maprofesa hatitaure nyaya yekunhungurisana kana tiriko tinotaura nyaya yekuti mwana anokumbirwa uchiyemura kufunda kwaita sei kwaita handizozvo saka kuno tiri kuita setatikasara asi hatina kusara nokuti mukana wekudzidzisa vana tinavo wandinzirika nekendisa ndiri kusapota pfungwa dzaunadzo kuti no mwana ngaadzoke kuchikoro kuita nhumbu hazvireve kuti munhu ngaasvike musha hazisirizvo
ndikare kwekwadati anyangadzwa nakuwangu anyapera baba ngaigara kupi iko nguva iyo yakatama kusisina kana paita nhumbu dumbu riripo mafusi anomentena mwana wake handizvozvo uyo achienda kupi kuchikoro 18 years dzapana kana afunga zvapamukuru wake achazvifungira wega ana makore akaita sei hatidi kuti unzi ndiwe wakazoita decision ngairiko wandinzwisisa tikagonopanzwisisa ipapo tafamba zvakanaka matanga ari form 3 mafusi pauti wamombe mbiri dze-re-end yemwana kuti adzoke kuchikoro wandinzwisisa mwana kuti adzoke kupi kuchikoro agone kudzidza futi tisvike paform 4 tichimirira 18 years sataura tikutomuda kuchikoro zvanezuro mwana iye mandinzwisisa ganhuro hakuna mukadzi mafuzi kune mwana wechikoro ane mwana wako tichimbokonsentrata nekuti mwana aende kupi kuchikoro iwe haudo mukadzi akafundire mafuzi tata umudera akafunda kazverega afunde ngatisese maganga ibveibva handizvozvo kana adzidza iwe uchishanda nekukuya achitutsirawo nezvo zvinhu zvaita sei zvotiitira zvakanaka handizvozvo munyika wangu handida vanhu varoro vana vadiki faini rinachangamira mombe futi azvibata re-entry yemwana tumombe mombe faini rinachangamira hatidi izvozvo zvachose zvanzwikwa pfuma yakanga ide saka kusungira anga atsungira hozi munhu chatinogona kutaura nezvacho chete kusungira nokuti munhu anosungirwa kamwe chete muupenyu wandinzwisisa haasungirwe kakawanda kana aziendana pamukuru wake akasungirwa ichekare asi pari zvino kuona kuti ngatikushandure hatisi kuona mukadzi tiri kuona mwana wechii wechikoro ane mwana waamafusi maita